Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvese chokwadi. Zvandataura ndezvechokwadi. Pachaswa nemota. Panyika chakatwa nemota. Mwari ari mubatsiro. Mwari ari mubatsiro. Pamusoro ichangamiri. Ini ndinoitwa Kudzai Story. Nyaya yandiunza pano ndemunda wangu ndakapiwawo nemhuri yekwaSamanga muna 2011. Ndapiwa munda wangu nemhuri yekwaSamanga ndobva ndaratidzwa miganho yangu. Unobva apa uchisvika apa nebaba. Kati zvakanaka. Tobva tagara kudaro takazosvika muna 2020. Tasvika muna 2020 mhuri yekwaKasu vakabva vanotema kumuganho kuya vatema muganho wabva wapfuura muganho wandakaratidzwa. Vapedza kutema wobva wachera makomba ekutoratidza kuti makomba aya wanga wada kuisa mapoo ekuisa waya. Ndobva ndaudza mhuri yekwaSamanga ndikati muganho yamakandiudza wewe apa patemwa. Wobva vati alright. Nyaya yobva yaendeswa kwaSabhuku. Yobva yabva kwaSabhuku yobva yaendeswa kwaShe. Yaenda kwaShe dare rakabva raitwa. Dare raitwa kudaro tobva tagadziriswa. Ndobva tatenderana kunzi muganho mugero. Sekupiwa kwendandakaita ini ndichingonzwa kunzi muganho mugero. Tobva tagara zvakadaro, tobva tanyarara takadaro. Then 2024 uno muna July wobva watanga futi kutema futi. Watema kudaro wakabva wachitopfuura pawanga wambopega pai wachera makomba. Watema wachera makomba wakabva wanopfuura futi kutobwedzera futi kupinda mukati. Imurudai baba dzokai. Wawedzera kudaro tobva tataura futi. Nyaya yedu yobva yaenda kwaIshe. Tasvika kwaShe kuya kwakanzi nyaya yagarwa mudare yobva yataurwa kanzi nyaya iyi takamboitaura kumashure kuvanhu tikawira kuti muganho mugero. Asi gakawa pakaramba paine kusawirirana kuti muganho mugero. Svika tabva tanyorerwa tsamba yekuti tichizouye kudare kuno. Ndokuuya kwatakaita. Anditaka kuti ndakakuva nemhuri yekwaSamanga. Kuna zvorutaura. Who in particular wakapiwa nani? Lloyd Samanga. Ndisabhuku here. Mwana kwaSamanga. Ndisabhuku here. Sabhuku chari. It's okay. Lloyd ndiye akakupa. Wawine argument naye izvozvi ndiani? Mandine argument nawo imhuri yekwakasu. Yekwakasu iri kutarukira payakapiwa. Ndizvo zvorutaura. Vari kupfuura muganho wandakaratidzwa ini ndichipiwa. Okay, right. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira padera mambo mutasa. Zvese chataura ndezvechokwadi. Zvese zvandataura ndezvechokwadi. Pachaswa nemhosva. Pachaswa nemhosva. Mwari ari mubatsirawo. Mwari andibatsirawo. Pamusoro imambo mutasa. Ini zita rangu ini ndinozi Arnold Kasu. Ndinogara mubhuku ramanzero. Zviri kutaurwa navasitori izvi paakapuwa munda musitori. Ini wacho ndakanga ndisipo. Story ndakazongosvikapo kuzongozi ndakutobvunzawo mukoma wangu asati asheka ndikati paugara munhu apapa akabva kupi zvikanzi takangoona munhu anani ana Lloyd Samanga ndiye akanga kutenderera naye papa ari kumupangidza minda. Asi ndakataurira kuti kwama kuzobuda kunazoziva kuti pane muganho wechi pane muganho wedu. Muganho zvakaitika muganho wemunda uri kutaurwa uyu. Munda uyu wairi mwanambuya Mapesi akabereka akabereka baba Lloyd angari Ishe Tapera. Kubva ipapo Ishe Tapera aripo atinobva takamonetsana nemuganho kana kuita sese. Kuna Ishe Tapera takamonetsana pekuti akazomboti Ishe aibvazisa munhu panzvimbo patagara munda waingwa baba namai ngewepeki. Takazoendesana kumutasa district council tibva tazongotonga nyaya ichibva ita sei ichibva yatopera. Ndikatopiwa tsamba ndakapiwa kumutasa district council iyi
kubva ipo papo handina kumbowa nedambudziko kuzonetsana kwandakaita naishe Tapera. Pakatonga Jombo hatinobva takanetsana neMugano. Pakazoti Red akutonga naishe uyo akazotisiya ishe abva uye manje ndipo Red akatanga kuzoti aye story uyo waibva pana muda na story Red akatengesera muda story atengesera muda story Red uyu akatora neposheni yangu inini yanandisikuimaba aibva batanza neposheni yairi mwana mbuya wacho ainzi mbuya mapesi. Pakati pedina mbuya mapesi papa negwaro remwembe, gwaro paifamba vanhu vakonenda kumakuwa zvese izvi pakapa story pese pakabva pavharwa kubva yaibva vatanza kuti vazokubvesa kuye wangu inini kubva makore ano aya izvezvi ndiri 62 kubva ipapo ndichiri mudiki kusvika takazoita sei tatungorima muda iwoyoyo asi nasi ndobva ndakazopedza muda wacho sekutemaba kuzoti mugero uri kutaurwa uyu mukati memuda wedu wacho kwakune mugero waidarika nomunda imomo kwakadzeuka wadzeuka mugero uyoyo ishe Tapera akayakazotikumbira mugero kuchine migero mbango yacho iyoyo tiri kumbirawo mugero kuti tifudze nechi nomunda medu umo kuti tione mvura zvakanaka asi hazviri kuti mugero izvo wakasiyiwa apa wakaziva kwabva waziva kwanga uri Mugano ba mugero wanga utori mukati memugano kana kuona mama iye wacho vaifamba ndimo wacho. Land iri pa iri business area iri communal area iri pa iri mu reserve iri muzeva iri mubuku iri mubuku iri mu reserve rural district council inopindira pa madzo atakatanetsana na rural district council inopindira papi muda wepegi kana muti musa muda wepegi muruti because kana chinzvimbo yeru totongwa nasabhuka kana itori sabhuku it means after sabhuku pana ishe pana mambo haisi mutasa rural district council bai council ino mastori saka council inoona zvemabusiness handiti mukaenda kwaHonde council painotonga hauna mubusiness nekumaresidential dzavo dzavanopega handiti ndo dzavanotonga idzi haiuyi council haiendi koita koresolva a communal land dispute. Communal land dispute inoenda kwasabhuku ishe mambo kaichikwira kana patakaenda kona 1977 mukaenda kwaishe kuti angati pakati pachopo iye ndiye anga ishe akakalotonga iyo ishe Tapera whether ishe aripo ndiyeka handiti ishe aripo anozvibvisa panyaya poiswa umwe munhu anotarisa nyii asi kuri kucommunal area not kubusiness kanzuro haireplace isheba kana kureplace mambo muruzwa ndudaro anga muruzwa right kanzuro yakaziya sei kuti apa uyu munda ndiwanhingi uyu ndiwanhingi yazi yapika takaenda kukanzuro kubva kwazi iyo nyaya yenyu inogarwa negroup of councillors dziri under Mundasa district ndati kana makapiwa inimi mamapegerwa nasabhuku hamuna kupegerwa nekanzuro saka kanzuro yakazoziva sei kuti ndepenyu bambo izvo hazvidiba zvinodzingiswa vanhu mabasa izvi zvinodzingiswa vanhu mabasa izvi CEO haatongi communal area DA haatongi communal area Muruza ndudara Muruza ndudara endai ku Traditional Leaders Act section 26 subsection H and G. It is the responsibility of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area.
uye muri kumboita ukama wakanaka ere nemasabhuku nemadzisha mapepa ndari kuatenderedza musoro no ini zvandikutaura murutiza sei murutiza ndakutaurirai kuti ane basa rekupa munhu pekugara mucommunal area muvillage ndisabhuku imimi pamakapiwa land iyoyo sei musina kuenda kukanzuro kuti mupiwe nekanzuro why makazoenda kukanzuro maane dambudziko murutiza sabhuku takaenda kwese kuna sabhuku satakabva neko akati chii sabhuku sabhuku aibva atoza simunda yakanga watorwa nomakomati sabhuku akati inini mundaitoziva kuti mundani uripo saka imundekona ishe vanowatangariva pakati hanzuro imuchenja ipo kakuchina nakanzera ayana kuti vana kutawa kanzera akazi nimuchenja ichichenjai kudistrict council nekuti akazoenda kudistrict council anguva yacho unofanira mutero webusiness andinga munozwa chinhu ichi bambo kanzuro yakakupai chinhu ichi 1997 which is 27 years ago why now nguva yese mamusi kuona here kuti kanzvimbo katorwa kamugero kaenda for 27 years and chimwe chandazwa chamataura imimi ndechekuti pakaitika zviro izvi nekuwakwa nekudi manga musipo makazouyawo kubva kuharare ndinogara nditoya pakapiwa uyu zvamataura mati makazouya kubva kuharare mukasvika mukaona mukabvunzawo mukoma wenyu kuti haufa mukoma akati chii handizivi kubva madini kubva ipapo ndipo ndakatanga kuchishanda 27 years ndipo ndakatanga kuchishanda ndakagara munda ndichingoshanda chete papakasa kumugano ndokwakakasara pusheni yanga iriko yakazopiwa uyo story uyu ndiye ndi uyu ndireti izvai baba murusaituta 1997 it means kuti dispute rakanga rapo before 1997 because iyi yamakapiwa nekanzuro iyi makaipiwa 1997 wakagara makatanga kugara rini isamba makaipirwe iyi ndakasopiwa pamakore acho manezana nani yawaira musatiburisire chitsotsi chenyu chamunoswera mukuita mumabhawa because uyu aenda kugara panzvimbo ye2016 asi judgment yawina ndi ya 1997 zvinokama papi muruti manje zvakaziruratidza kuti makaipirwe judgment ndi ya 1997 asi uyu akagarapo 2016 which means kuti akazogara imi mane 19 years muine judgment wamamaenda naye kukoti ndiyani yanga asati mazumbizaiji aiwa apa ndandiri kupa umbo wekuti obviously munda wakanga wakambotorwa wakakaiswa munhu ndiishe samanga ane wangari ndobatsira mbisha kuti vanhu vamuri kuonana nawo ndowa 2016 asi samba yamuri kuti makapiwa nerwa district council ndeya 1997 handiti tisandoti tizive manje kuti uyu netsamba iyi zviri kulinga papi unless munonditaura kuti tsamba iyi no tsamba iyi iri kuti samanga versus kasu meaning kuti munhu wamuine dambudziko naye patsamba wamamuine dambudziko naye patsamba iyi ndisamanga haasi kupa yes patsamba iyi chiri kuitika ndechekuti Simon Kasu chiri kuitika patsamba iyi ndechekuti Stole watengeserwa munda ndiwana samanga une zita riri patsamba iyoyo ndiyo mhuri yacho yakaloita ndakaendikutaura kuti iwewe handiti makaenda konongedza munhu asiri iye
pane nyaya Changamire. Uzandura kana muine nyaya naSamanga anditi haunei nemunhu agadziswa nani naSamanga varume ava andiwa mangara nyaya ide ava vatosungwa ka munhu amangara nyaya akagara pasapa imi muri kutozvidhifenda kapana pai saka nyaya dzenyu dzamutoratidza kuti makatombomangarawo ka hazizi relevant pakunyaya iri panapa imi mapinda kuboundary revari manonzwa naStola right kana tichimbogarai pasi Samanga titaurirei nenyaya yeshinyaya uyu andikawo ndiwe makapa wakapiwa ndiSamanga taura Samanga chitaura nenyaya kuti wakapa pamusoro iChangamire nedare rose munda uri kutaurwa nezvawo minda iya yaipegwa nemadhumeni muna 1958 kana ndisingakanganise kutaurwa kwandakaitwa nevakuru uri munda uya wekuti waipegwa kana iri 2 hectares kune uyu i2 hectares kune futi uyu pakati pacho pemunda waKasu nemunda waSamanga pane road inobatanidza lower Chitsunge village neupper Chitsunge village ndo pane road musaidi meroad imomo mamwine mugero saka munda waKasu newaSamanga waisabatana wakatoti uyu unobva kumabvazuwa wouya woguma neroad wedu isisu unochinjikawo uchidai waKasu unouya so wedu pamhiri peroad wodini wopotawo so saka nguva yavari kutaura kuti iwo waishanda munda wawo wane nguva yawakambomira kushanda road iyi yakabva yambomira kushanda vanhu vakupinda ngemumunda mawo chaimo kuenda kumakuwa but wazotanga kurima makore mashoma apfuura wazotanga kurima wakachizovhara road yanga yakufanira kushandiswa yaya kuenda kumakuwa wavhara kuya mukoma wanga atovhara already mamwine road mweme saka vanhu izvozvizi umbo utoripo wekuti pakasvika paground pane makuwa asi asina pekufamba ndipo ndo situation iripo kukafiwa vanhu vanotoita ivo vanenge vakamira mumunda mavo vachitaura hapana road munhu akapedzisira kufa ngevemhuri yavo inini ndakatonotora vanhu tikanokwaza kuimwe area yekuti munotobva uku nemutumbi motenderera kuti muzodzoke pamakuwa saka munda dispute iripo road ikangogadziriswa toti hedu tasiyaya mugano road yekumakuwa yakanga iripo ikatogadziriswa automatic mugano wabva wadini watobuda izvozvi hapana nzira inoenda kumakuwa munzira iyoyo ndiyo wanga uri mugano wedu and zvaari kuna makuwa i-community graveyard here kana kuti i-private i-family here i-community saka kana community yakutadza kuenda kumakuwa ayo it means kuti pane aita zvisiri zvasingafaniri kuitwa hativhari maaccess chimwe chinhu ndechekuti tikasvika panzvimbo tikacherechedza tinotoona kuti minda iyoyo wedu isisu unogona kunge watosara 0.2 hectares but wavo uri kukwana 2 families dzichitosiya havasati vakuurima wese but yakapegwa under same government policy and arrangement zvokuti taitarisira minda yedu inge ichakadini ichakaenzana but chakaitika pamunda wedu isisu family yedu yakambodisintegrata vamwe vachienda kuzvikoro vabereki vanga vakura vasingachakwanisi kuuya kuona kuti munda zvirudini zvirufamba sei havasiriwo wega vakapinda mukati kuno imwe mhuri yatichazoya nayo asi pari zvino iri kupisa ndeyawa wapinda wapuka road waisafanira kutombopuka road because vaifanira kuti wachiuya wachirima nemombe dzavo guma uku posara road nemugero pakati saka it's unfortunate mukoma wavo wakatanga kuita move yekubira mugero neroad wakashaya but still tiri kutoona kuti ivo vari kushandisa kuti ngekuti mukoma wakanga wazopinda todawo paenzanisa isusu tatakangonyarira kuti pakatora mukoma wacho pari insignificant papasina kunyanya kukura but ivo pavakuzototora pakadini pakakurisa and chinhu chiri kukontradicta nezvavari kuita ndechekuti muna 2020 wakaisa makomba ekuti wachere waise mapose pavakaisa makomba aya
takatoti handipo. Ndo pakaita kuti tizoende kwa Sabhuku, tiende kwashe, tikaungana. Isiri dare because tiriwe ukama. Bangozi ngatigare pasi, titaurirane. Tataurirana. Pakabuda kuti pawazoisa makomba hapasipo. Mugano mugero. Tikafunga kuti zvadini? Zvapera. Saka zvinondiradza kuti havasi kutoziva pane mugano, wada kutoudzwa. Yezvokuti gore rino pawazotanga kutema futi. Wachisiya pawakambozvipa paya pawakachera makomba avo paya. Wasiya futi wapuka, wakumberi. Migano ya hapana wari kuwapa. Wari kuzvipa wakambochera apa. Tikakontesta, wobva wamboita sewamira. Gore rino wabva watanga wabva wapfuura paya. Wakumberi. Wakutoda kutora pesa. Saka ndiyo nyaya yadati tikwidze kudare. Uye pawarunakidzwa ngekuti Lloyd wari kunditora sekuti zvinhu zvandakangoita ndega. Ifamily land. Iri family land ndakatoudzwa kuzi ipa hako munhu iclassmate yangu ndakadzidza naye. Ndo favor yatakangoita. Asi handisirini ndakaita initiative yekuti ndakuisa munhu. Ndosa muri kuona panapa ini ninyaya yekuti ndandiri paground. Tete wangu wasvika ndo munhu mukuru. Zvichireva kuti tanga tiri pamwe semhuri. Mazvita mo. So ndinoona une shungu kutaura tisa. Chimba mazara kuita Changamire. Ndikati makagarapo ndofuwa diagram nokwanisa kuona. Road ndiro handishumba iyi. Baba mukuru wacho mpenyu. Baba wake wacho mpenyu chetapera. Takatorima. Wangu rokatorima chitofura bosi mundange umwe chete. Apa katapa ni uyu mugero uri panapa uyu. Saka uri mugero baba mukuru madhunduro anobira kuno kusvika kunoku. Mugero uyu uri mukati memunda uyu. Saka tava panapa apa. Baba mukuru anogumira panapa. Mugero warutera. Road iri kunze kuno bosi chaitika chandinotsa na shumba patiri kuona ngepekuti. Road mugero yasa wa road ba. Road iri kunze kemunda kuno kubva ndari kuno. Waya dzasikabatani ba. Samanga yasa uri kuno. Kaso yasa kuno samanga yasa kuno pakati pa yasa pathi apa. Pathi aisipo wa boss tora kabva uyo bva donza yake vasvika pai. Poya pana bangura pakaiswa banguru porake. Zvadaro paiswa weso pakacross road pesa tese takavha road. Tese takavha road boss uyo wakaisa porake kuno. Watotaura ukati tese takacross road. It means kuti you are agreeing kuti mese makakanganisa. Ende makakanganisa muchiziwa. Saka mira makakanganisa muchiziwa. Wonguka. Right. Pakanaka nodaro watogona. Saka kuti uri kuziva hako kuti zvaurita zviri rogo. Saka zvadaro mira iyi nyaya yenyu yakaendeswa ku roads works and planning committee. And which means argument yanga iri based on the road. Mainly pachi road. It was not Ministry of Lands. Because chinodhira neland Ministry of Lands. Not Roads Works and Planning Committee yekanzu. Hainende zvere. Wakafambira mugwagwa. Wakafambira mugwagwa. Argument yenyanga iri yechi. Yanga isiri yechi. Saka zvadaro Changamire. Uyu mukuru uyu zvautaura uyu. Road inoenda kumakuwa ne road inofamba mombe. Paifamba mombe nguva yacho ne1. Saka panonditi mugano mugere nini. Lingi yacho handisikewo namusheba. Mombe. Road yaenda nekumakuwa ichipo here. Iripo. Road yaenda nekumakuwa yakavhara kuza zvisari wa munda yoba. But vatanga uri mazvino road yaiti wakuzeke munda takachinja road. Tikaupa kuti wadzike uli watendere kudai. Bosi vakatoenda pasai kuti pafambe road. Aiwa, izwa andikazotaura bambo. Wati izvozvi zvapasina banzira yekuenda kumakuwa. Vanhu wakatogadzira imwe nzira wega yekuti wakwanise kuuya pamakuwa. Right, chakaitika genda rema Changamire. Yes. Mukuru uyu. Aiwe pindira mubvunzo. Siyana nemunhu. Anza pindira munhu ari kuno. Road show road kuenda kumakuwa patari mesusu. Hapasina. Chikonzero nei. Pauya papia story munda. Isaka tari munda ruseru. Saka tafa takaita kudzosa road kwaingana ichi iri. Saka uyu shumba uyu pakata kana pakayana ichasambanga chimpenyu. Takawira nato ndichavhurepi? Ichavhuka uyu odzoka mita odzoka chi
odzoka mita but shumba anata sei sekudaro kana nemhuri kwasoro pataita maarguments eseyayo mhuri kwasoro yaiswapo bhozi vaita kuti ndindakaimirira pakazi dzokai mita makadzoka here mita hatina kudzoka uyu akarapodzoka aiwazve wapiwa instruction yekuti dzoka mita hauna kudzoka which means kuti uri nini aiwa sei wana maikuru wevasina kudzoka mita sei wasina kusungana kwewaya izwa kusungana kwewaya hakukupi ownership ndosaka munhu uchinzi pamwe pacho paunenge wakatogara uchinzi hapasi pako bapwanya ibvapo pwanya is because hapasi pani pako because inini handingamiri pana pakandogara community yakushaiko kuigondo nenyaya yekuti pana wakavhara kuchinja community cemetery into a private cemetery muruda kuti ibaba ufunga pani atadri mwana wababakasi kuswaidi makasi ufunga pani pari chikapa kutsanangura pavari kuita maererano nenyaya yekuti nzira yekumakonzi yakafana nezvamufanira kuti panapa panenge papiwa munhu nasabhuka rinikera ndizvo but iwo vabazi apacharimi vanogona kupfura vanhu chikopfura hauna kuti ukwanisa kuvarambisa ndizvo but asi paine chioriginal road inenge yagara ingoripo zvazvakazokaita saka patakataura kuri mamunda uyu takachivhara kanzira kake kaipinda papi kaienda nanhu mumakuwa pavachiita road evanu vaibva kubhukiro kwachitsungi vachikira kuenda kumakuwa iriko iyoyo rodi yakuzonzi yazofara yachiwa yapakati pedisusu nasamanga kana nasitora akabva kuiswa apa yaitendera yakadaisonekusi chinobata muganhu wani wedisusu nasamanga aiwa sitori wakazotengeserwa pari pasamanga ndikuda kuzwa then pochita kutopinza izwa akutopinza imwe nyaya pochiti panyaya yekuzi shoro wakatengeserwa itori imwe nyaya iyo isusu kutira kwataibotanauchiudzwana ndokutira kwanga chititizvo panoti takuchidzoka panyaya yekuzi tsamba ina baba iyo baba wataradza kuti zvikanasokwana zvakanatsanakaani kutaurwa netsamba iyi tsamba iyi kuti wazoiwane baba sekuru wangu inini wakadzoka waita tiri ukombe neangari munina waishamanga munina akaita chii mukadzi wawarika obva wadzikwa nevadzi wari pane netere vadzi vari pane netere ndobva vambodzikwa pachi panjwa vachibva wabuda chi njimomata saka ndopatazotanga kuti ana baba takochifambira chi munhu uya ichize 1937 ninangusandifanira chi wachifambira iwewe munhu ataura nyaya zvachidaro wati sekuru wako wakadzingwa nenyaya yeupombwe akapomba nemukadzi wache angadadaisha but wati akadzingwa nenyaya yeupombwe handizvo then imimi uyu akadzingwa obva aenda imimi maakutanga kufambira nyaya iya yekuti adzoke saka imi zvakaita munhu paakadzingwa munhu kana adzingwa haendi neland babgozi haisi yake lendi kumanga yasamanga munhu ndiye anoenda asi lende kwasamanga inosara kana yasara ishe nasabhuku ndiwa nemaruramiro ekupa umwe munhu wauri kuda asingapombi nevakadzi wavo saka iwewe you are trying to justify imi makuuya panyowa inandii iwewe usajustify ba chinhu chiri important chekuti munhu akadzingwa izvo akadzingwa wakazodzoswa ndiani ndinotokwanisa kufonera CEO izvozvi so kuti CEO mune vana wako wakuita madhiri nenyika yangu wachinyora matsamba handichatokupiva tsamba iyi ndoda kuitsvaga ndonoti yakabuda papi tsamba iyi because izwa ndosaka ndikuedza kutaurira kuti chaunofanira kuziva chinhu chinonzi communal area chinotongwa nasabhuku naishe namambo vanoiwa vatatu iwa
asi ukaenda uko kubusiness chi center kwesoko kunotongwa nechi nekanzuro. Kanzuro haigari dare recommunal area saka isitozodini. Kana kanzuro yako kugara Matare emasabhuku naishe kana kuti munhu akapomba ngaadzoke apomba nemukadzi wacho ngaadzoke. Kanzuro based on what? mukani pokugara akasekuru wako akahura nambuyo iyo shamwari mira iwe watopedza nyaya asumukira watopedza nyanyadzisa panapa. nyaya yawatotaura ndeyekuti wana Kasuka munofanira kutouya mokumbira kumhuri yekwaSamanga readmission kuza mumo mabhadhara umhombwe wamakaita nemukadzi washe oyameka makaitei. Alright, izvo vana sekuru wenyu akadzingwa wakazodzoka sei? Saka iyi land iyi yamuri kugara ndeyani? Ndeyasekuru. Saka sekuru akadzingwa Jehovha yako kupai property yekuadzingwa. Sekuru kana adzingwa munyika chinozowadzingwa munyika kuti siya land yedu watorerwa land. Ukadzingwa munyika punishment yake watorerwa chi land. Saka iye sekuru wakuita chitsotsi manje kuti ndadzingwa wakomana ndapomba ndanakirwa nemukadzi waSabhuku ndanakirwa nemukadzi waIshe ini ndakugara kwangu kwandiri kuroko isibho imimi chidzoka imogare panandogara. Hakuna justification. Hakuna zvakadaro. Wakazedu wangatopera ndimi hakuna zvakadaro. Hamuna kana magrounds ekuti munge mumboagiwa nekuti tatorerwa kalendi kedu because munhu anofanira kunge atori apa ndisekuru wenyu ini ndiye fanira kunge akabira apa kuti vantu vakomana ndauya mambo ndikumbira wana Samanga kuti zvandakaita zviya ndiri kukumbira kuregero ndiripe hangu ndidzoke chi mhuri yangu idzokewo apa igare pandandiri kugara. unotouya imi musipoba bozi wakaenda ndiyanga akapoa imi makutofarisa kuti sekuru wenyu imhombwe. Imi makutouya kutokukwidza kutomisa muswe panapa unotodzinga waridzi wacho iye iwe wagona makabhadharei kwaSamanga muripo makaripei kwaSamanga mubvunzo kanzi makaripei kwaSamanga kokurara nemukadzi waIshe kwaSamanga makaripei. Tati makaripei pindura mubvunzo wabvunzwa izwa muningira mukadzi wani? Muningira mukadzi wani? Mukadzi wemuningira wani? ndichangamira muningira wamambo ndimambo yangu asiri akipa asi ndime mambo muningira waende iwe urumboti chakamudzingisa upombwe not nenyaya yekuti uyu kana watomwa kana wadhiki chakamudzingisa the bottom line upombwe neroyal family. Akapomba muroyal family. hamuna chiro bwana. Abana gadzisai nyaya dzenyu wakomana pane kwamuri kumhanya uko zvekumhanya kuenda kuna kanzuro kwese kwamuri kumhanya kutozwana nemadzishayo haina ende kanzuro dzokai kukanzuroka kana muchinda dzokai mangwana mwamaona CEO mwamataura namambo azi CEO asina mambo siyanai necommunal area. Hamutongi nyaya yekanzuro hamutongi nyaya yeupombwe. Foni yangu iri nditomufonere izvo foni yangu iripi ndiva ndatomufonera izvozvo. Hatidi mazviro zvakashata kudai ndinoda zvagadziriswa one time. Munoenda kuwrong office hamuendi kuwrong office munyaya yeupombwe. Dai mamutoti makaenda kwaMajor City zviri nani kuti kwaMajor City kuti tiri kupomeredzwa kuti takapomba zviri nani. Ingona kuenda kukanzuro imi muri kohwanda makapomba asi makunyepa kukanzuro kusvika kuti tatorerwa rendi yedu. Ko yekukanzuro pamakasvika kukanzuro makataura here kuti sekuru edu akapomba nemunin'ina wamambo.
Mambo kunyakatsapa. Mambo upi. Unogara Mambo upi. Ayo baba utaura. Pane mambo akagadwa akangari kunyakatsapa uko. Mambo akagadzwa angari kunyatsapa pakazoshaika ndo pakazogara mambo angari mambo mutasa. Zita kani handiriziva kuti angari zita kani zanga kuti taiburikira pautsopa tapota kunyakatsapa kuchikoro kuyamza simegomo wanga usikanyatsi kutaura bango ndiwo kwari bambo panguva choyo pana mambo akagadzwa ngari kunyatsapa akazoti pakashaika ndo pakazogadzwa wakanga kudhekwa mapara ni mambo mutasa. Igore ripi utaure. Abisha akagadzwa 1983 kusvika 1994. Aiva afa 1994. Akafa mudhara Abisha nyaya yenyu isati yapinda bai. Ngozi yenyu ndeya 97. Pakafa mudhara Abisha akapinda acting ndi mudhara Bani. Up to Mira. Up to 2004. Kwakuda mudhara Bani. Mudhara Bani agari kunyakatsapa agara kuPlaza. Saka mambo youtaura iwewe kuti angari kunyakatsapa ndiani? Ndandiri mimi ndainyarara. Chekutanga munhu anotaura nyaya dzamuchabva nadzo panapa dzichawandisa. Avachasungwa futi. All right. Mambo akati chi. Mambo patakaenda kwamambo yokomane takazoti munhu ayatapuhwa nekanzuruka ishetapera ndo pakabva zoti paine huswa nezvidhina aibva uya abvaita sei aibva atema zvidhina vapisa huswa ndo patakazodzoka kupi kumishauva kwazino iende mogare pasire asi muenda kubvisa mbo chaimbudzi mopa ishi. Makaenda kwamambo here kana makaenda kwaishi? Takaenda kwamambo. Hayi. Ndipe tsamba yejudgment yamambo. Judgment yacho tipe. Iyo baba tinatoa judgment. Aziri baba mnako. Asi iri ndo makwanisa kuchengeta. Tati iri pepa ndo makwanisa kuchengeta. Iyo yacho takanyanya kuna mambo uyo wanga. But iri bambo iri. Muri zva nutaura nepepa irere. Itsamba. Yakaita nokuri munonetwa. Please be advised that council resolved that the land being disputed over belongs to the Kasuchi family. Anditi? Ndo yatikutaura kuti council haina jurisdiction ba over community area. Committee roads yakagara we refer to the item RWP 864 of the road works and planning committee meeting. Road nyaya mamutaura pa land yemutaura pa ine chekuita ne road ine ka road ndo zvakawirira kanzuro ka road ndo kaurirwa ne kanzuro noti kukupa ownership yeminda. Even nyangwe Ministry of Lands haipi munhu pekugara ba mu communal area. Inopa munhu pekugara ku resettlement. Imimi akakupa indiani. Patakati aenda atipisa zvidhina nekutematema zvidhina nekupisa uswa ndipo takaza netsamba iyi kuna mambo mutasa akanga ari kunyakatsapa yatungwa muramba muri kudzokera zvinhu zviri wrong zvatiri kuramba kuti zvinhu zvazviiti asi muramba muri kuzvidzokorora. Dzimba dzenze umambo ndo dzamawerengerwa dzese dziri panapa. Chimbadzwa chakanyuka kadzima chimuriwo ndorikanda mukukudzi mukanda chakambeni pafiwa dzese ndo zvamasumudzirwa panapa. Hakuna unogara nyakatsapa. Saka mambo mutaura imimi wenyu amakaenderawo nyakatsapa ndeupi? Urutaura inini?
aiwa izwai bambo tati dzimba dzeumambo dzese dziri 9 dziri pana nababa wacho unogadza madzimambo sakupwanya uri pana saka mambo wacho anga upi wana mukoma watendai wacho wari pano charumuka nani naziteya wari pana sani mambo ani ziteya haagari kunyakatsapa charumuka haagari kunyakatsapa madzimambo ese aya hapana anogara kunyakatsapa imi makaenda kwani upi shangamiri waunowa utipedzera nguwa right ngatidai bambo chidzokai kukanzuro munozwa moti kanzuro tsamba yamakatipa yarambwa namambo Mutasa hanzi hamuna maruramiro ekutaura zvekuita mucommunal area zokai ikoko iwo kana vaine zvekutaura usitaura neni chechipiri pamati isusu bambo takadzingwa tapomba nemhuri yekwasamanga hatisati tadzoka kumhuri yekwasamanga kukumbira ruregere kuti dzoserwe panzvimbo saka izvozvi hamupo zvese zvamuri kutoita zviri illegal you are illegal settlers izvozvi waripo because land yamakatouya kuda kuuya kopiwa futi maifanira makatodzoka futi imimi wazukuru kwasamanga kokumbira kuti tukumbira pekugara kana zvichiita paigara sekuru wedu moganurwa futi kudai wo sekuru wenyu akadzingwa akaenda makadzoswa nani imi makadzoswa nani atinotonga zvipo lendi yanga izenyuzve munhu akadzingwa ndi akaende lendi handiti imi hamusina lendi ba imi hamuna lendi ba imi muda kuya koprotecta chinhu chemunhu akadzingwa akasiya aparambozo handiti ndio muda kugadzirisa nyaya nyuda imwe musi tiri imimi mutori nenyaya chaitizwe muzari pamusoro shumba pamusoro yewadare iyi nyaya iri kutaurwa nevana avo chokwadi mhosva yakaitika pakapomba sekuru wavo nemurongo wakazi hawaripi asi wangori pangetere saka chakaita ngechekuti nyakupombana nemurongo uyu ndi mukwambo awana watete wangwa mukwambo wakapombana mbuya waibva waziri paingetere mukwambo kwabva aenda wana wakabva wamboenda mudondo ngekuti baba wadini wadzingwa pazodzoka wana waibva wanga wati wana sekuru hino tinoendepi ndo madzokerera akaita wana ishanga aripo wakatombonetsana ndo pakuzosvika kotora tsamba iyo yanga iri yekusungisa ishe wakaripa here wachapindura iwo kuti wakaripa here kuti waone kudzokera wadzokera wakaenda kogara patere pababa wavo asi sevanhu vakudzoka patere ukanga wakambofuwa kana ukadzoka ukapiwa pekugara pekuisa guwa rako nekicheni panokukwanira ngekuti wakambofuwa asi hazvina kuzwaro wakapimirwa ngemamiriro anga akaita munda wavo nzira yekuenda kumakuwa ini ndakaurima munda wauri kutaura wakapiwa 1958 ini ndakabarwa 56 kusvika kuma 70 tatiri kuurima ndanga ndakuziwa ini natete mai wawo uyu taitoswera tese panoguma munda wana dai mwaigona endai modzokere pamakazi mugume kwanga kuri kunze ndikapiwa munda ini ndikaisa chimbuya mbuya panapa uko ngekwasabhuku handi kwangu boko ndikaisa chimbuya mbuya apa ndo paguma munda wangu uko kwasara uko ngekwasabhuku handi kwangu ba saka kana sabhuku akafuma apa munhu kuti batawo apa hazvinei ndizvo here vana wangu apa kaine chimbuya mbuya endai modzoke pachimbuya mbuya chenyu mosiya uko zvamakuita zveu muri kuona idzo muri kusumudza dzakusumudzwa dzakuwanda ura hwangu shumba ura hwangu dai zvanga zvisizvo ndaindotosa asi ura hwangu asi atiduti ati
warutaura nana Samanga unoita kwarinongedza munhu asiri kwakabva mai wavo kamutaurire kawakomanawa kana unaka baba kanoda kuti wanyatsodzikisa izwi pasi kuti vana Lloyd ndo vana sekuru imi muri vana mai kakuti Samanga ndapakati apenoka suru kuti amenoti handiyo language yacho ba mai wawo mukunda Samanga saka kuita kusiriswa zvari kutaura kuti sekuru wakambobana Samanga wakambobana zvitenani kutsika kwakuri kuti hamudzoki munoba ngekuti baba vainda akamuripisa ngei ngetere asi zvazoti fambe wakasiriswa ngewana wacho ndiwo waku muchandodiwa hours right isi zvatakuita manje hatimboregi mhombwe dzichindoenda hazviti mamiri akaita zvinhu izvozvi izvo ana Kasu hamuna chiroba but makatry kunzvenga system nekushandisa council which was wrong. Maifanira makangodzoka nana sekuru tadzoka isusu tiri vazukuru akaita zvakaita akaita asi tiri kukumbirawo mogarisana nanani nana sekuru zvakadii zvakanaka noti kuti muite sei kuti mutorwise wana sekuru wacho no hazviti mukwambo unopomba nambuya mukwambo ikumucha kwake ngepi wakabva endepi wosino zoti wakaendepi wakaendepi ubaba akaenda pake wakafirepi wakafira kwa Vumbunu saka kwa Vumbunu kwakafira kunani kuna mai wakavhata chipoma nemukadzi wawa nemurongo wovhata kura nemurongo wacho vaenda naiko mapana minyaza mura pana mati murongo yakapomba naye wakabva amutora wobva waenda kwa Vumbunu handizo saka imimi muri mhuri yacho iyoyo makasara muri pairi makasara muri paSamanga muri wana wani tiri wazukuru kwaSamanga muri wana wemupombi here kana muri chii tiri wana kwa What's your relationship nemupombi baba wangu right saka imi muri wana wamaikuru sitiri wana wamaikuru imimi muri wana wemukadzi wake mupombi mukadzi wake chaiye mupombi wobva achibva kokutora chii mukadzi kokuenda nemukadzi kokutora murongo kokoshichisa umwe musha kwa Vumbunu nemurongo imi mubva masara muri apa imi makasara sei baba wenyu adzimba kukura hakuna basa mhosva ina makasarapo sei baba wenyu adzingwa because kana wadzingwa baba anotakura nemasanzo ake oenda nawo nekuti zvambotaura kuti makamboenda mese makamboti barara pakasara pasina munhu makamboenda pakasara kuti dina zvikapanywa tiri papasina munhu baba sama muripo papi saka ima muri papi musanyepeka right wakutiza une pako ukakusi kwako korutaura akusi kwakoba iwewe une pako pawapi wanditi apa pasi pako baba baba wakadzingwa mutori nemhosva panyaya kudzoka endai moti zvatakuita ka muruda unyepera ungwara zvina basa munda wakasiyiwa nababa akadzingwa hausiri wenyu hausi wenyu baba akadzingwa munda iwowo wakatodzoka futi kumhuri kwaSamanga nekuti baba akadzingwa imimi chamunoita dzokai kuna Samanga garai pasi nana sekuru wenyu mokumbirana zvakanaka mogarisana zvakanaka nana sekuru modzoka zviri pai pamutemo because already K family iyo yakaita makuna baba wenyu akaita makuna
and that family yazoitwa nababa waine munhu is now a cursed family. Munozandora is now a cursed family. Ifamily yakatukwa. Andizvo hamusuda muruda munda wababa wenyu asi hamusuda kuripa mhosva dzababa wenyu. Manje zvinosenza Vanasamanga endai mogare pasi, ndinoda kuti mundizwe munditaurire muripo muruda kubva kuna vanhu vawaripe. Chaakuti mhepo dzese dzisumuke inyaya yekuti hamuna kuripa ba. Bizai zvimawaya zvamakaisa zvekuvharira makuwa. Ndiwo ndiani akabva. Otanga panyowani tikumbira muda akakanganisa moripa azana story unana samanga iwewe watimbotereri nyaya dzana story iwewe kana uri wakavhara road kumakuwa vurai road augaripo saka road yekumakuwa ngaivhurwe. Road yekumakuwa ngaivhurwe. Whether mataurana na story moves a meter backwards, mimwe meter backwards, road yevanhu yekumakuwa ngaivhurwe. muzoripa yanyune kana izvo makuita zvese zvazvemhuri pachei sekuru nemuzukuru muripana mogarisana zvakanaka, asi izvozvo izvi pamakamira ndepekuti hamuna voice. Chitogarai nana sekuru zvakanaka, motaura navo zvakanaka, vana sekuru vokupai direction kuti arai vazukuru chigarai apa. Because as of now hamuna, you cannot claim ownership yechinhu icho because makadzingwa. Mukazi ripai netere kuti ripai netere munozva zvinorevei vanhu vakawanda shona hawaizivi. Ukazi ripa netere it means ripa nedongo. unogara musika usakupa unoripa nedongo kana uchinzi ripa nedongo kuti kuti enda. Saka kana makudzoka it means hamuna kuripa netere. madzoka sei yakatomba kare anorivhesa that judgment ndiani arikuda kurivhesa judgment iyi ndiani yakaitwa nevanhu vakafa ende munhu akabva abvuma mhosva yake aibva atama ubva aenda. Saka ada kurivhesa judgment iyoyo ndiani? muda kuti nii zvakatongwa nasamanga akanyengerwa mukadzi nemukwambo apa arishe ndoti nini zvakaita shumba wafa hako asi zvakaita zvakashata. That judgment stands. Makadzingwa go back and sit down newana sekurwa motaura zvakanaka muripa zvidofanira kudi zvikuripwa, asi kaitire kenyu pamune mucha zvinhu hazvifaniri kuaffecta community. Community upenyu hwayo ngauramba uri straight. Pane road ngaiwe iripo, pane mugero ngaiwe uripo, pane kanzira keri kwekuenda kumakuwa ngakavhurwe kaende kumakuwa, vanhu vasaite dambudziko. Unopara nyonika unopara ona rusimudza maoko warusimudza ndinondotsinira wangu zvataurwa nehanzvadzi yangu iri ndiani ini ndo zvinomenisamanga ani zvisapo kuchiso edmo chekutanga chandoda nditaura pamberi pedare pamusoro wadare namambo zvese sekuru wavo paakazodzingwa ari aita misikanzwa yake akanga apiwa munda namai wedu maisamanga unova mai wangu neuyu waibva wanzi garai apa wapiwa munda ndimaisamanga. Saka wapiwa munda ipapo pane kanzira kaite toti kumugero makarekare kuchine migero, mugero webva wahondomoka. Baba wangu inini tapera akazofarishe ndokubva ati ano umugero zvawahondomoka mvura hatichina pamukumba, ndokubva uyabva atema munda wake apa munda wakaso apa, ndokubva avhura mugwagwa uya uri kuenda kumakuwa uya. Mugero ubva wachienda mumucheto mwemakuwa, mumucheto mwenzira. Saka ndiyo nzira yange yakuendesa vanhu ipi kumakuwa. Wanakaso watopiwawo nzvimbo ngemukunda sama ndi muroro wasamanga,
ndokubva wachigara sekuru wavo waruti wakafa wakabererwa kwera. Nekugara kwenguva zvingoramba zviri zvekutambidzana nekudyidzana nekudidi. Right, sekuru abva apombora namai yangu inini ndokubva adzingwa aenda. Wapwere umwe naumwe apa une stendi yake pasiri panzvimbo ibai. Hapasi panzvimbo ibai, wane nzvimbo dzavo kune rimwe bhuku. Iyi nzvimbo yasekuru yawako yakokana. Wapwere ndikobva wabva wadzoka, waibva waenda kuna baba wangu, waibva wachema kuti zvinodiwa wapwere toendepi. Sewazukuru wana watete mudhara aibva awanzwira tsitsi. Haana unzwira tsitsi kuno uyu, haana unzwira tsitsi kuno uyu kana kuno uyu bo. Wakanzwira tsitsi kuna mukoma wauyu, mukoma wacho akatoshaika. Akati alright, chigara hako apa, asi guma apa guma. Anzi guma apa, mukoma afa. Awa ndokuramba wavo kuti mukoma zvafa, rega tiende kuextenda nzvimbo iye. Ndiyo nzvimbo yabara problem. Uyu Lloyd ndokuzowana story. Lloyd awana story. Aibva asvika kuti iwe kasuguma uko, iyo story guma uko. Story akateerera, story hatina hondo naye. Kasu ndiyo wakuadvanza kojamba board. Ndekuti zviri kusvika pamugero pacho, mugero uripo, road iripo. Isingafambe motikari road inzira yongoti kana vanhu muri kuenda kumakuva munongoenda makawanda-wanda. Haichati tsotsotso. Mberiyo wachera makomba. Wati sandogoeria. Tashaya pekuti topinda kumakuva nekupi. Kubva wasati wazvarwa awo tichifudzira mombe imomo panga pane nzira yaenda pamakuva. Indiri muhombe stiriki kune apo. Saka zvese zvavari kutaura zvekuzoendesa nawo kukanzuro inini hakwete. Asi chandinoziva munhu wakwasamanga uko, munhu wakwakasu uko. Road nemugero pakati mazvita. Right, inyaya yakapera kudhara. Haitodi zvese izvi. Tiri kungoti vakomana endai muvhure chii? Endai muvhure road yoenda mostika kune zvamuri kupiwa ndiwanani? Ndwanasamanga. Izvo muri kuita izvi mautanga kupera kuzvisumudzira zvisina basa zvakawanda. Makuzvisumudzira mhepo dzisinei nechi nemi dzamusina kupara asi dziripo. Handi makadzipara asi dziri chii? Dziripo. Saka mukabva mada kuzoti imi mangwara maningi wana sekuru yenyu wakatiza wakaenda wakapusa. Aiyo. Chimboona kuti sekuru yenyu chakati atize chii? Kuaccepta mhosva yake nekuziva udzamu hwayo. Ndo chakati atize. Saka imi mukati sekuru akapusa. Kune zvataurwa futi imi mataura mega nemuromo ibambo kuti pamururwira vanhu penyu. Uyu akataura kwese pamururwira vanhu muri panapa pese mune kwenyu. Apa pasinei nemi apasiyana enapo. Munhu umwe naumwe maintaina chii? Kwako. Koiye baba mukuru akanzwirwa tsitsi haana wana here? Wana wacho waripi? Ashandira kuHarare. But hapana mai wacho hapana, wana wacho hapana. Mautochinja newe pasiri penyu. Mapiwa mari here kuti endai motimirire. Bagara hapo mambo bagara hapo pali pedu kumoti oga. Sekura wakazinga. Abasi penyumba. Kwenyu mnako. Yo nako. Bambo, usati peduba. Wakatorwa ndizamanga. Ndiri kuda munhu anoti pangu. Noti anoti pedu. Changamira uno auti pedu. Zvamakatomira ipo baba, matauri amukuita ipo baba. Hamuna right kulendi iyo. Mese mauya panapa. Hapana. Maikuru nevana vake ndiwe fanira kunge vakamira apa. Not imimi. Imimi chamurwa chii imimi? Vanochera makomba kuisa mabanana. Iyo akadzingwa. Baba wanyu akadzingwa. Munhu akadzingwa akakogura munda. Itere kwacho kuti imwe. Baba wanyu akadzingwa akatiza akaenda. Saka aenda uko woyako kuchekera futi nilendi kwadzingwa. Zvinotaura chiri bambo, musati toritira kuti tite imwe attitude ba. Garai pasi bambo. Inonzi yavo yange inochangamire. Ikaito garira na sekuru. Ramba muri mvoto mukara. Muramba muvhoto iyo right now. Zvare yatomboti ndiri kukumbirirawo imhuri yangu.
awa ane choshaisha ba watawa tinowaziva wazukuru wedu ava nyaya dzavo todziziva zvese todziziva asi imi kuti muaccept kuti mune mhosva hamusuda samuda kuramba ndechekuti muda kuramba kuti hamuna mhosva asi mhosva munoiziva kuti munayo. Now you want to claim because nyaya inde yekuti story aiswa apo hamusuda story story hamusumuda pakata sabhuku anouya here paprivate property iprivate property ke taurirai uyanyarare wenyu aiwa zviri zvazvikutaura kuti avo wacho waridzi weland ka ndozvikundirwadza waridzi weland wakakupai wari kuti we've got no problem wazukuru uyaitira kuchengetai but mimi wazukuru wacho ndimuramba kuchengetera ndimuda kutorwisa avada kupomba futa vachapomba futa manje aivona mangwana charovedzera anyway iyi nyaya inoda domestic remedy kumba kudari kana nduti inoda domestic remedy inyaya kuti inoda kuti mugare muri palevel as a family mwamaonesana mutogarisana zvitodii hazvini kuti mambo atume vanhu kudzika kuti endai mugadzirise chii mambo ada kudzika kugadzisa chii zvinhu zvamunoziva nditeteka muroora mukuru uyu nevana vakavanodiwa padariri bozani ndo vakasiyiwa pambapa mukoma wavo ava vana basa vane kwakugara ka munhu anga ari kugara nevana vari apapa anodiwa nevana vari harari wanasazoshaipa kugara changamire tapera wari 2 baba namukoma wacho but kuti wakanokumbira wari 2 ndokubva wapiwa uyu pake yes uyu ane pake yes saka pamukoma parudiwa mhuri yemukoma ehe parudiwa mhuri yani saka murumira megasi avasi endai mogare pasina natasamanga wanasamanga wakutaurirei zvekuita imi modzikama izvi endai kukanzuro motauro ndaramba ichi hachishandi baba dari panapa ichi mazwa here ichi hachishandi chiroba ichi kanzuro haitongi communal land kanzuro haipi communal land communal land inopiwa nasabhuku kana yanetsa dispute inosolvwa nani nasabhuku harisolvwi nani nekanzo kanzo ino yakosolva land dispute yotopa judgment sani pakaiswa hoko dzokupiwa munhu pekugara pazvo yanga iri peri kanzori saka chazoti iwe kopa determination yekuti ndepa uyu zvabvepi izvi zvinodzingisa vanhu mabasa izvi mupei chiro chake asi talk to him sine uyu anza dai foni yangu ari mundabva ndatomutaura CEO kuti izvi zvitaurawa kwamapwere wako pano wakufarisa kana wakahiwa mari mudhara wakahiwa mari mahara iwe mari yemahara that thing chinotokupinza mujere hachisimuka henyu endai mogare umba mogadzirise ndipei next week Saturday vanasamanga ndoda next week Saturday ndoda kuzwa kuti magara pasi mataura kuti chii then come back neizvo mawirirana tobva taimplementa izvozvo nemawirirana asi hatisi kubvisa nyaya yetere is very important because it's a cultural thing chiwanhu chati kuteedza akapomba nemukadzi nemurongo akaziri pane tere akaenda asi wana wakudi wakudzoka paukama vanhu kokuchigadzisa asi endai moiti kuti vanhu vaite awa zvinofanira kuitwa kuti vabvumirwe kuti vadzoke panzvimbo Next case. Discuss TV.